muri yeZimbabwe ava pazoshata manje notona kuti vanozochamisa vanhu vachitsoma aiwa the ruling parliament, the ruling party kunyange naEmmerson Danzo Mnangagwa nemashoko awataura aya achitaura kuti aiwa matitle deeds naimatitle deeds yanetsa nenaikoloketo kevanhu achiti aiwa kana munhu asina matitle deeds kuviolata marights evanhu muri yeZimbabwe. Saka tamboendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti ramboshana maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live. Noti vanozochamisa neyonyora vachiti there is no independence in meaningful land rights without ownership and title. Most Zimbabweans are just occupiers of the land, not its owners. Ownership is more than occupation. This said situation must be addressed immediately. No citizen should endure the heartache of losing their home. It's unjust for the state to overlook years of investment in building a home only to demolish it later. Land belongs to everyone. Dignity is an inalienable right, and every citizen is God-given and hereditary entitlement. Land is a gift from God. Land is a gift from God. Ndo mashoko ane vachitaura vanozochamisa vachiti aiwa issue iri kuitika muZimbabwe yekuti vanhu vanogara paland voita mainvestment vovaka voshandisa mari dzakawanda kunyange nobhadhara mataxes but at the end of the day vobvisiwa dzimba dzoputiwa. Aiwa is unjust, violation yemarights. Muri yeZimbabwe timbotiudza mashoko ako noti kudii pamusoro mashoko anoita kana anozochamisa. Aiwa muri yeZimbabwe pinda mucomment section medu utidze mafungiro ako. Usakangana kusubscribe, kulike, kuchinotina on the bell icon kuti rambochana maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live.